andouya kwamuri hakuna umwezve kuti mandisiyandega ondinoyendepi ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini mwana wenyu ndomdawira ndinzwe simba renyu zvidiso zvangu zvazadzwa mune inonguva ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini muvambiwe rudawiro ndotarisa imwi ndogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini ropa rake raparara kuchenesa ini ropa rake raparara kuchenesa ini ropa rake raparara kuchenesa ini. Toda kutenda nenyasha dzataitirwa naMwari. Tichagara zvikuru kutsamba yazvakazarurwa. Zvakazarurwa ibhuku yandinofarira. Vangana vanofarira bhuku yazvakazarurwa. Nemhaka muchiifarira. Inotibatira zvokupedzisira ndirika. Dai ari manewspaper rainzi ilatest nderipi. Manewspaper ose anobetsera. Ende vanoziva zvokuverenga manewspaper vanoti hapana news dzasakara. News inews. But zvinozosiyanisa bepa rezuva ranhasi nerakare hezvo. Kana zvikanzi kune musangano pahoro yapaNorton unofanira kuitwa musi wa9 December 2010. Ibepa ranyorai ra1980 roti pane musangano unoitwa pahoro yeNorton nenguva dza9 musi wa24 August. Iwo oenda kuhoro waverenga newspaper ra1980 unowana pana vanhu here. Ko kana ukaenda musi waDecember uya pawaverenga newspaper ranhasi unovawana here. Handirika but toti wawanawo munewspaper rakare mune recipe yokubika mascones yakaexpire here. Benzi ndo rinoti handimbodi zvokubika mascones nerecipe yenewspaper rakare. Recipe yamascones irecipe yamascones haexpire nenguva. Amen. Saka kana takatarisa bhuku raRevelation riri kutipa mafinal events tiripo here vanhu vaMwari. Kuti taapapi tagutswa namarecipe emuna mapisarema, tadla marecipe emuna Genesis, tasimbiswa totarisa Revelation, toziva kuti taapapi pawacho yenguva. Mubhuku yaRevelation pane vanhu vanonzi nebhuku yaRevelation they are blessed. Amen. They are blessed. And bhuku raRevelation rinoomera neword rokuti blessed. Rinoblessa vashoma vashomasa vanonzi they are blessed nebhuku yaRevelation. In fact bhuku yaRevelation iri kutiyo panguva dzokupedzisira sedzinoidzi ava vanhu ava ndo vakakodzera kunzi vanzi vakaropafadzwa. Vangani vanoda kuropafadzwa? Amen. Ndiri kuona maoko akawanda
ari kuti tinoda kuropafadzwa. Ropafadzo inofanira kuenderana nenguva yauri kuti ive ropafadzo. Mwana wako tiwakutengera mota iko zvino wokuigira Zefa 1952 model. Ungadana shamwari here kuzoona mota, but haizi mota here yaita yakare ka. Ndati ropafadzo kuti ive ropafadzo inofanira kufambirana nei nenguva yacho. Mufana uyo wakaroora kwenyu akukupai majasi, wauya nerivo nebhumu nebhachi rine vhendi inosvika kuno kumusanawo, woti ndio mabhachi ababa. Zvinofamba herezvo? Unotodana vatete vacho ndamutaura nomufana ini zvokudheregwa inandi zvatisiyane nenguva yacho. But kana takatsika muna revelation ikatendeka kuti uyu ndiye wakaropafadzwa, we feel good nemhaka yei, nokuti waropafadzwa nebhuku yaRevelation, wakaropafadzwa zvinoindirana nenguva. Saka munhu iye ane kodzero yokufamba pana vamwe achiti I am what? Blessed. Toda kumbotsvaga the blessed in Revelation. Vakaropafadzwa mubhuku rani razvakazarurwa. Nokuti ukasaziva kuti wakaropafadzwa unokwanisa kupozerwa navamwe vanoti vakaropafadzwa vasina. Iye ane ropafadzo ya1922 ione yazvino iye otokudza kuti makatukwa imi usingazivi kuti wakatoropafadzwa. Zvoitika izvozvo. Sada kumbokwalifya kuti panguva inoi ndivanani vanonzi nebhuku yaRevelation they are blessed. Kana tikaona kuti hatina kuropafadzwa ine Revelation way, tichanamata kuna Mwari kuti Mwarika, ini ndaneta namaropafadzwa akare, ndodawo ropafadzo yenguva ino tigone kuropafadzika zviri nani. Revelation chapter 1, the first group yavari blessed mubhuku yaRevelation chapter 1 yaRevelation verse ya 3. Wakaropafadzwa uyo unorava. Wakaropafadzwa uyo unodi? Unorava. Navanonzwa mashoko ekuprofita. Navanonzwa mashoko ekuprofita. Vachichengeta zvakanyorwa mubhuku iyi. Nokuti nguva yava pedo. First group yavanhu vari kunzi naRevelation vakaropafadzwa ndivanoita sesangano, vanoverenga. Munotona taakutotavira, taakutobvisa dzimwe ngarakata dzavarume. Bhaibheri rikuti aiwaka vakaropafadzwa panguva inoi ndevanoverenga. Vanoverengei zvakanyorwa mubhuku ipi nai ikai. Dai bhuku yasiya zvakangodaro, paisumuka varume vaiti vakaklema blessing munonyarara. Anokudza kuti I studied anthropology paHarvard. Dai Bhaibheri risina kukwalifya chinoverengwa chacho, paisumuka vaiti ndakaita ongology paStellenbosch. Posumuka vakuti I am a CA, ndiri chartered accountant, ndakapedza maarticles. But Bhaibheri rikuti in a Revelation way ivavo vose vakadzidza. But Bhaibheri pana Revelation harisi kuvapa right yokuti vanzi vakaropafadzwa. Muripo here vana vaMwari? Vanoziva alphabet but they are not blessed. Panguva yatiri blessed is he anoverenga. Tiri kubvisa varume vane ngarakata dzeng'ombe, vanyaradza vanhu mumachechi board, vasumuka pazvirayiro vachipa matestimony, vamwe vonyarara kuzi ndoda kutenda Mwari. Ng'ombe dzakabereka aiwa iropafadzo yaDeuteronomy ndo yaiva ropafadzo by then. But nguva yatiri blessed is he that readeth. Munhu une ng'ombe 90 vhesi dzaanoziva nomusoro impiri, murume mukuru une vana vanodana birth certificate zita rake, Matiyo 70:7, murume mukuru kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurikwa. Bhaibheri kuti vakaropafadzwa panguva yatiri kurarama varume vanoverenga, vopowa simba rokuchengeta zvakanyorwa mubhuku. Nemhaka yeBhaibheri richiti zvimwe zvose haizi ropafadzwe kuverenga. Tiripo here vanhu vaMwari? According to Revelation hapana pakanyorwa kunzi blessed is he an HND accountants. Sorry. Nguva yatiri ino vasikana haizi yokutsvaga mukomana akaverenga uchiti is blessed, because bhuku dzose dzikaverengwa dzichinji chimiro chomunhu.
Hakuna munhu wakambonzwa achiti ndakanga ndiri mbavha asi pandakaverenga geography ndakarega umbavha. Hamuna power mugeography to change your lifestyle. Hamuna. Ndosaka vana chiremba vanopedza 7 years achistudy medicine apedza kudiagonize mapapu akavodzwa nefodya, iye unobuda okurwa stethoscope worasha dust coat riya zibachi rake jena womona mudzanga kusvuta. But pane bhuku iyi ine simba kushandura upenyu. Blessed is he anoverenga. Munhu anoverenga chero asina chaanacho according to Revelation ari blessed. Anopuwa imwe zivo inodarika vazivi venyika ino. Dzidzo yose isina wisdom inobva kuna Jesu, imba isina kupfurigwa. Ndatinoziva kuti pana vasikana vakagadzira musoro pano nemari inodhura kudarika price yeBhaibheri. Ende kana achimba nyaya yake ndakudenga anongatotarira kumabvazuva kwacho kunouya naJesu, unoda kutopinda denga zvenharo chaizvo. Unoziva vari kuvarume vakuru mulibrary muna mabhuku anopuwa mahara mutauni muya emachechi anopa mahara. Ndo bhuku yomurume. Bhuku raanaro ihipi yamapepa epingi neyelo. World Cup unoziva navari pabench. But ukamubvunza izvezvi kuti ndiverengere vadzidzi vaJesu dzinonjemera panapa naekera pana Johani. Asi ndiye mudlisi wechirayiro kuchechi. Ndati pana namai vakakohwa nzungu dzinohlisa asi havana imbhuku, havana Bhaibheri. Unoziva ariko majaya namaselfoni anohlisa. But ukatarira Bhaibheri rake unowa urombo. Wakaropafadzwa unoverenga. Hallelujah. Indinoida ropafadzo ya Revelation. Second group of the blessed. Revelation chapter 14 verse 18. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa kubva zvino hongo ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorora pakubata kwavo kukuru nokuti mabasa avo anovatevera. Second group inohlisai. Toda kuti uverenge uchita makoma uya pano mufana uya pano utagwire sore. Iwa vakaropafadzwa tanga. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti nyora uti vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa. Mira, ndo vhesi yoga inoinzanisa rufu neblessing. Machemera avanhu vose parufu vanoti Mwari watidira mvura. Revelation yochinja nyaya yoti nyora uti kubva zvino vakaropafadzwa vanofa. Yandivhiringa musoro ko zvino paprayer band panombonzi vanhu namatai 1-1 pa musateerera munamati yavanhu. But kana uchingofamba uchipfuura uchinda kunzvimbo yako iri kure vamwe vototanga kunamata unongohwavo. Vanhu vose vanotenda Mwari nechipo choupenyu. Revelation yeyo yaramba zvikanzi vakaropafadzwa havazi vapenyu ndavanofa. Unoziva ukaona munhu aropafadzwa nerevelation weka uri right. Kona iwe revelation unotaurirei kuti wakaropafadzwa unofa? And rekatipomirai ipapo arina kunzi zvanzi vanofa vanofira munani. Pana vana baba vakawanda nanamai vakawanda vandinohwa vanoshuva kufa. Vakushuve sacho vanoti kana kwandiwira ndoda hangu handidi kufira pano. Vana vaMwari, bhuku haisi kuti wakaropafadzwa unofira kumahavhenyu. Amen. Bhuku iri kuti vakaropafadzwa vanofa vanofira munashe. Amen. Choro kauigwa nomugodhi uchichera tsime kwete rokumba kwenyu rokutsvaga mari yekutenga matenisi, iwe uchitenda kuna Jesu une tariro kudarika wafa ari mundege yeMasi. Ndati choro kavigwa wakaiswa mubwanyanza vakakutenderedza vakakurola norupasa gwenhokwe vosunga namakavi kumakumbo napadumbu nomusoro voita kukungurusira mubwiro wovigwa navarume 3 vazukuru 2 noumwe voshamwari yomuzukuru vongokuviga mukashalo grave nokuti vacherivo havana chavadla vane zhara vongoti fombo vongosiya vaisa zidanda kumberi unotaridza kuno musoro. Une tariro kudarika avigwa nebhokisi regoridhe asina Jesu. Revelation iri kuqualifya vanofanira kumira panguva dzino vachiti I am blessed. Usina policy mhai yokuvigwa, usina funeral policy, Jesu unayo. Vakaropafadzwa vanofa
asi vachifira munani naye munashe. Nemhaka yei vapenyu vasina kuropafadzwa kudarika vanofa? Kana uchiri mupenyu ichiri riski kuna Jesu, mupo. Kana uchiri mupenyu chero ukaimba mukwaya sei, Jesu unenge achingopukuta mavoko kuti waimba but meno mangwana. Hauna kuziva kararama wachipinda chechi but wofa wokumbira muchaiwa. Ndipevo yogadi zvonzi togoiwa nepi kuno kwamuriwo. Zvonzi kwa muchaiwa. Erita. Saka Bible ichiti vakaropafadzwa vanodi nai vanofa. Shona inoti uswa bwenyati ndo bwiri mudumbu. Huri pamuromo inofanani nai nabwo. Kana uchiri mupenyu denga risati raziva magumo, but kana ukafa uri muna Jesu Satani hachina chansi. Imhodzi yavimbikwa, ready for that get up morning. Vakafa vose vachitenda tine tariro kudarika vapenyu vanotenda. Chinokuhlisa kuti ufe asisati zvagadzirisa mwana Jesu. Unoziva zvivi zvose zvinokwedera pamunhu kana akuda kufa. Woti danira vasingadaidzwe, woti tuma kusina maadresi, kuna adresi inoonekwa pazvikwangwani zvakarohwa pamuti zvakanzi muprofita webhinga. Dambudziko kusha kufa. Bible rikuti blessed, amen, unoti rufu ngaguuye, because chero ndafaka kufimbika. Unoziva tsoro yeupenyuka, chinjeye chako ndechawadla patsoro, amen. Zvichimo muground hazvisi zvako. Ndiri kuona Mwari na Satani vachitamba tsoroso, vachiti Eridha wamuona nganga wotogwa woiswa kusaidi, zvonzi zvafimbikwa. Ndati vhoko avhokadho raturunugwa namai mumuti ranaka, rine tariro yokudliwa nababa dhani richiri mumuti. Zvikomana zvechikoro zvinorikusha zvikaenda naro. Wafa afira muna Kristu, ipfuma yaMwari, nokuti hazvirambi zvakadaro. Bhuku inoti nezuva iroro wamanda icharira kana wamanda yarira, vakafa munashe vachamuka, vatinoviga mumakuva vachitenda. Haisi losi yedenga, ibhengi raMwari. Pane zuva riri kuuya suni ravachamera sebwowa, vachidadira guva, vobvunza guva, naiwe guva kukunda kuripi, naiwe rufu rumborera kuripi. Vamirira kutunga makore, ready for that great get up morning. Mwari ngavongwe. Unafunga kuti kufa weakness. Blessed are they, amen. Vanofira muna wani verenga mapisari mashamwari dowa mapisari ma 116 famba verse ya 15. Chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Ndoza ndabhenga gamba iwo hatisati takuhwisisa, zvakazarugwa third blessing. 16 verse ya 15. 16 verse ya 15. Tarira ndinouya sembavha, wakaropafadzwa unorinda, amen, unochengeta nguo dzake, amen, kuti arege kufamba asina kupfeka, yes, vavone nyadzi dzake, amen. Another group yevakaropafadzwa ndevanodi nai vanorinda, nokuti Kristu unouya sei nai sembavha. Kurinda kunonetsa pana Jesu, nokuti zvimwe zvaanoita Jesu muupenyu unodhileya. Kaverenga 11 ya John inondikahlamadza. Bible rinoti Lazaro wakafa, Jesu akauya after 4 days. Kuti zvidi bhuku zveyoti for Bethany kwakuna Jesu is 2 miles away from Jerusalem. Bethany kwakuna na Lazaro i 2 miles than kwakuna Jesu. Iyo waita 4 days. Ukaita medzi dzacho distance speed equals distance over time. Kuti distance 2 miles time 4 days 24 by 4. Uona kuti speed ya Jesu kuti asvike panhamo kunozviitirei. Bhuku yoti wakaropafadzwa unorinda, amen. Hazvingoitiki chopu kuti ukangodai zvitodai aiwa Jesu unoda kurinda. Unopinda 35 pasina kupfimba 35. Vakaropafadzwa vanorinda. Hazvingotangi pakurindira Jesu, zvinotanga pakurindira kuti Mwari wangu uchazviita. Those that wait upon the Lord, amen, shall renew their what? Their strength. They shall mount as eagle. Vakaropafadzwa vanorinda kuti chero zvikadaro ndakarindira Jesu wangu. Job unoti ndinomuziva kuti mudzikinuri wangu muinai mupenyu.
nerimwe zuva achasimuka. Nyika vakomana navasikana inotsvaga vanomira kuti Mwari ndibetserei ndidzidze to say no to the good, so that I will say yes to the best. Pakauya mapenzi maviri achida kukuroora, usatsvaga riri nani ese ari mapenzi. Hapana benzi riri nani. Mirira kuna Jehovha. Kana zvaramba mira, iye unouya kana muchato. Hauzivi kuti chachata muchato negwayani. Uri mubhuku yaRevelation. Wait upon the Lord. Watch for his deliverance. Ngonzwa musana kurira kuzvitombo. Vanotenda vanomira kuti ngaugadze, ngauvhunike, musoro ngautema, thrice ngaitetene. Ndinomira pana Jesu. Kana Jesu asina kurapa achishandisa quaristone, komprofita uyu unoshandisa zvibwe wabvepi? Wazviwanepi? Jesu haana kufamba negonyeti rekwari, haana kufamba nemvura yanga iri mumabhauza. Jesu wanga ari ziburuburu rinogara mubhotoro. He is a risen savior. Wait upon the Lord, mai. Nomusoro uyoyo mirai pana Jehovha. Ko munoshira irufu imi? Ingawani vana Lazaro vakatomuswa vakafazve. Unomuwana Lazaro ku old people's home ariko? Ko vana Dorcas vakamuswa vachiko? Iwe ndiwo chigara matombo matanda anobora. Inda uchinyengerwa nomunhu kuti ukapuwa zvitombo haufiwi. Mirira kuna Jehovha. Mwari ndimwari, uchiwa musoro kana usingamuhwi. Mwari ndimwari. Wait upon the Lord. Wawana mukomana kana musikana, Mwari ndimwari. Wait upon the Lord. Chikafu chiripo chisipo, Mwari ndimwari. Wait upon the Lord. Nakuqualifya Mwari kuti kana kadai hasi kundonyora mazama nezuva racho tichipukutira mavoko dziri muclassroom. Tingagozvidi kana zvaramba zveNC mfana, zvaramba zveCape of Knowledge, zvaramba verenga Revelation ino tichapfeka zviremba. Kine crown of life isingadliwi nechitema machira inopuwa vanomirira. Kupanduswa chechi kuti undopfuura novutsotsi pabhodha uchitsvaka madhiresi ecotton, nokuti wasekwa pachechi kunzi une dhiresi rimwe seflag, woita mabhachi okuirikidza kuti unzvenge juti rezimura. Vanomirira Jehovha ane dhiresi rimwe. There is hope. Tosaka bhuku ichiti utsaka zvonzi ndivanani vapa? Shoko rodungudza roti vapi? Zvonzi vakapfeka nguvo chena. There is a robe of righteousness ichapfekwa navatsvene. Usina kumbonanzvisa two-piece pamuviri wako, usina kumbonanzvisa sutu pamuviri wako, but if you are faithful, watching for that great day, uchapfekedzwa the robe of righteousness inopenya. Kupanduswa nepizza, pizza nekota chicken namabura. Komoisireko chirungu pachisingadi. Amuzoti machips mabura imbambaira. Bvunza ma-ingredients epizza ubudziwe kuti manhanga akachekwa-chekwa nehanyanisi nemhiripiri Mexican flavor. Votora upfu hwegorosi ndo bhesi yacho chinonzi chingwa chi. Voisa moto vonyunyurudza. Voisa muzibhokisi riya rakagadzirwa muti yakagaiwa. Mapepa. Nona akaribata zekera riya ungati wakabata ndiro pa-welcome table. Pakana bhaibheri hadzina asi dzinotenga zimega. Mega evangelism kana kuitinesera munhu wani but dzine zimega ziyekirari. Denga rinohwa urombo munhu achiti kota chicken namachips. Chinonzi chicken ihuku. Huku. Kana iri hono inonzi gukurume. Dzinonzi sheche. Huku. Tinourambira munhu Mwari. Kunyengwa nomufana unohla Mwari kwanzi ndo wamazundi. Kono dziri pano dzatononokekwa kakati dzindodavidza fonika yomunhu usinganamati kuti dziudziwe masweet nothing. Because wakadla mbambaira wakadla gukurume kota chicken ihuku yakachekwa napakati ndokuchekwazvo. Kufuraiwa kwayo so chinonzi mafuta mamwe anobva munzungu, inzungu dzakasviniwa. Muto wenzungu dzinorimwa nambuya wamuchigere kugokwe namadhongi Mary naDick nomudhara une makota gamboots. Kunonzi kufuraya kana kuboila kwacho kuvhaidza. Those that wait upon the Lord, amen. Vakaropafadzwa vanomirira. Vanomirira kuti chero zvichita sokuti zvakanaka kana zvisina Jesu. No. Bhaibheri rinoti mazuva akupedzisira Mwari wavo richava dumbu ravo. Variko vana mai vari pano vanogeja vakuwasha nedumbu. Havabvunzi fungwa, havabvunzi bhuku. Bhuku inotoramba kuti mwana awanikwi nomunhu wakadai. Bhuku yaramba. But havabvunzi bhuku vanobvunza dumbu. Dumbu rikati auya nemota ina maziso semhashu. Dumbu rikabvuma zvotoita. And type dzavazukuru vanozobudapo ndo vanokonesa mai kuuya kuchechi kana vashanyirwa. Ita zvinhu zvako muna Jesu. Kana zvichiita ngazviite muna Jesu. Kana zvichiramba ngazvirambe muna Jesu. Habhakuku anoti
kunyange ng'ombe dzikashayikwa mudanga, makwai akashayikwa muchirugu, kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Mwari waruponeso rwangu. Wait upon the Lord. Kana zvaita, kana zvaramba, Mwari has benzi, has something better. Zviri nani kuva mugomba remoto seshamwari dzaDhanieri idzi. Zviri nani to be in the furnace with Jesus than to be out of it with Nebuchadnezzar. Vafana vanga vane maoption maviri kupinda mumoto than kusara panze. Vakasara panze vaidi vachingova naro Nebuchadnezzar namandebvaro. Hiri ango long live. Rakazofa futi. But vakati it's a better option. Zviri nani tipinde mumoto naJesu. Jesus is still living. He is still living. Blessed are those. Famba shamwari tipedze nyaya. Zvikanzi blessed. Revelation chapter 22 verse 14. Ndopawa. Yes. 20 verse 6. Munhu unomugove pakumuka kwokutanga. Iwa. Wakaropafadzwa. Mutsvene. Rufu rwechipiri harune simba pamusoro paivava. Chimiro zvako. Ati maona kuti wakaropafadzwa uchamuka kokudinai. Yes. Pane maresurrection maviri. Andiri Jesu paanobuya. Uchamutsa vatsveneka. Andirika. Vakaipa vofa. Vanga vakafa vakaipa voramba varipo. Vatsvene vomera sebwowa voinda. Vapenyu voinda zvenaye mumakore. Tondogara 1000 years kudenga. Jesu ozodzoka. Tiripo here vana vaMwari. Vaya vanenge vakaipa vaya vomutsirwa mukuparadza. Ndo second chi resurrection. Bhuku ndobva yati vakaropafadzwa vanopinda mu first resurrection. Hallelujah. Amen. Hallelujah vana vaMwari. Azvinetsi, let me give you a clue. Ukabona because kana wafa wavataka. Ukabona paunozoti pepo. Sambozvinetsa kuti uvunze kuti tiri papi pa secondary kana pa first. Sambozvinetsa nokuti Mwari usumudza ruoko kuti Mwari ndokumbira kuti muritaura ayo chingocheka surrounding sidzako so hati takavigwa makuva paGlen norapa nokufiyo nepambudzi apa unongofamba zvako mu graveyard muya kuti uone ukaona mamwe makuva ava empty ziva kuti vakatoenda wotoziva kuti pangu ndipapa but ukamuka so ukaona vamwe vachipo achakavhagwa so yoziva kuti sharp tapinda amen tapinda ndo blessed iye uya waivunganidza masofa nemota asingadi Mwari paakafaka masofa ndi anokwevewa paJesu pawaiti munhu apinda asina kuguma shoka sapa bhodha riya rinosevewa makumbo mvura ndo atinokweva mawa nestroke nana bamunini vama musingabikiri nethimu yenyu yekungoti mawana tadla semavhuna mugoti ndo vanenge votodirecta operation dzokubikwa manje votodlirapo pasofa risina micheka. Waenda usina Jesu mari irimo mubhengi aimutsi munhu ng'ombe dzawaita yamone ngarakata yeng'ombe nothing for chegumi. Vana babu nindo pavanenge voti hazvinetsi vana vangatamburi chikafu munhu anga neng'ombe dzake ngaiwe imwe navatete vaya vaita ndiri kuavona pamba vanoti handidli chimwe chinhu kunze kwechiropa vakadya chiropa chemwe ng'ombe chikapera ngaiwe imwe chiropa chete ndo target yavo. Chiropa chete ndo target yavo. Usarega zvinhu zvichikupinganidza ruponeso rwako. Pane rumuko ruviri so chifamba shamwari tipedze nyaya matinakigwa igore recelebration karino. Amen. Tinofara. Amen. Hallelujah. Toda kucelebrate the blessings of revelation. No. Zvakazarirwa 22 verse 14. The last blessed famba. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa kuti vave nesimba rokuuya kumuti weupenyu vapinde napamasuo eguta. Hallelujah. Amen. Kuinda Bible richitaura nyaya yamasuo kuti ngapinda nepi. Amen. Kunze kwamasuo. In the Bible richitaura the obvious. Pane zvarinoreva. Amen. Woti vakomana vuyai munhu wanoka iwoti kamini napasuo unoti ungapinda nepi.
Bhaibheri kuti vakaropafadzwa vanodini elda, vanosuka. Chinosukwa ndechasviba. Amen. Amupo vana vaMwari. Chinosukwa ndecharirai, ndechasvibaka. Ungasuka chisina kusviba. Denga vana vaMwari rakazara vatadzi vakaregerekwaka, vakasvibisa nguvo, vakaenda kuwasheni. Amupo vana vaMwari. Kusvibisa itsika yavanhu, kuwacha itsika yevuchenjeri. Amuri kundiwaira vana vaMwari. Zvikanzi panguva ino yatiri vasikana vanonzi they are blessed ndevanotora washeni yavo voenda nayo kudziva kundosuka. Muri kundiwaira vana vaMwari. Muri kundiwaira vana vaMwari. Munoziva kuti panguva yatiri kurarama variko vanhu vanoti dai Jesu aiuya pano ane bhavhu reropa raidzokera ropa rakazara mubhavhu pasina wauya kuzosuka nguvo. Vanhu havadi kunzi vatadzi ivo vari vatadzi. Ukavhunza watadza kuti chii chakaitika, ukateerera nyaya yake haimupinzi pakuti wakatadza, unozviburitsa munyaya. Chii chakaitika? Sangoitika pastor ndezvokuti in fact ndadanana nomukomana this other guy, you know, takatongobva ku youth meeting manheru kwataipractiza zveguest day ramayouth. Ndokubva, you know, innocently zvikanzi ende kumba kwangu, I bought a new bed, I just want you to see the bed. Ndobva ndasvika pastor innocently, ndakadosvika ndabata maBibles angu pastor. Ndokubva in fact ndakasvika ndikadiko, ndakasvika I remember ndakaona pana andi vacho. Ndobva ndakutobuda ndenda kumagrosa, ndobva ndangopinda innocently pastor innocently. Ndobva ndapinda, ndobva ndagara pachair pandaisigara. You know, takatongotaura, I mean we talked a bit. Ndobva ndati come on, wona kabed yandakatenga. Ndobva ndangoitarisa so pastor just look at it and say it's okay, it's right. But ndobva nditi iwe come on, unoona bed se TV here. I mean just come and feel the grit of it. Pastor ndobva I mean ndangouya pastor, I pressed my elbow papa bed yacho. You know, he went like this. Why? I mean, unga feel a bed say elbow. Unorarisa gokoraro gaire pa bed. Just sit on it and feel the great. Pastor ndangogara innocently. In fact, ndantobata maBibles angu. Ndobva ndomaisa pa chair pandandiri. Ndakangogara so innocently. Ndakagara. And he went on like this. You know, come on, baby. You know why? Just lie a bit. Just lie. Feel it. You know, I mean, appreciate us. You know, pastor, I just. You know, I remember, ipapo this door racket and then he went like this. Let me lock it up. I mean, achingweta mepo yairi vura so ndovango loka. So pastor, I just lied there. I just lied there. Pastor, I just lied there. Muri kuona chivi here? Chii chaita? Zvino Jesu dai avuya achiti ropa rangu riripo, une right yekuregerekwa. Pane zvaita here? Pane zvaita? Kubva ku youth meeting, ndokuuya kumba, ndokuzogara pambedha, ndokuzarara ari innocent. Bhaibheri kuti vakaropafadzwa vanosuka chi? Kuti usuke nguvo, tanga waziva chandaita chivi. Zvose zvaitika izvo wanga usingazvioni. Sketi yako haina zipi. Zvese pawaipinda ndokutanga kupusa ione NC neHND kupusa kudaro. Kuputsa kudaro kuti kusaziva equation yechikiti negonzo zviri mudende rimwe, kusaziva izvozvo iwe manje. Pamberi pa Jesu ari kuti Jesu apana zvandakaita, I just went and this thing happened. Bhaibheri kuti pamazuva ano vakaropafadzwa vanobvuma zvivi, muimbi woti ngatibvume zvinyangadzo kudza zita raJesu. Varume takatadza vakaropafadzwa ndevanotora nguvo dzavo dzakasvibiswa nomupombwe voenda padziva reropa voti Jesu ndakazviita, kwete kugara uchipomera mukadzi kwandaigodi, mukadzi akaita 3 years ndaigodi, mukadzi achipenga. Aiwa, vakaropafadzwa vanosuka. Amen. Watch the garments.
Wash the garments. Tinetsana ma stories. In fact, ningatini. No ndombo imagine so. Dai vana Abrahama vaimuswa. Hallelujah. Unoza kumusha so vanosenga madishi vana mai muripo here. Vachinda kugezero kundowacha. Vamwe vanenge vachimba guyo gwavo. Vachinda kundowacha. Umwe unowacha manapukeni yake ane svina yemwana hapana unotarira umwe. Umwe unowacha ovhorosi yake ina magirisi ababa hapana unotarira umwe. Pawasheni pano. Pawasheni. Ndati muchachi muwasheni. Iwo unonetsa eldo wakamitisa iwo unombotarira mukadzi ukamuchiva. Tisukirei nguva dzenyu makanyarara. Ndiri kuona ndakadungamidzana namudhara Abhurahama. Amen. Iro dhara rakasenga bhavhu raro rezvivi renguvo dzakakanganiswaka. Ai ndo mudhara wakatora muhouse girl. Pamwe voti wakanga apuwa namai. Iko kuterera mai kwadai kuya. Hapana zvimwe zvakamboudzwa namai kunzi gezai kumeso akaramba. Wozotenda iye mukadzi. Zviri maari. Tenge tichimba dhara riri mberi Abraham. Riri mberi. Tichimba ndouya kumuchinjiko. Rakasenga bhavhu raro. Bhavhu. Aiwa. Moses akasenga vorake. Ati ndi wakarova munhu akafutsira musheche. Izemedharaka. Dzakabata bhaketi radzo. Amen. Tichinda kudziva. Ndouya kumuchinjiko. Solomon unenge ane yake vonya. Dzakaisa washeni yadzo mumabhero ya Solomon yakavona yakaoma. Vakadzi 999. Iye munhu achigara akati kwisima pake meeting nesmall house imwe. Kana kuparidzwa nyaya dzotsumwaira. Tichimba tichindaka. Ndouya kumchi. Mukoma David shamwari ya mudhara. Amen. Dzine yadzo yauyuriya nomukadzi wake. Dzakasenga bhavhu radzo. Kuchiimwa. Ndouya kum. Paulo achanzi Sauro. Upofu. No. Dzine chibhegi chiya sechamadhumeni chichonzi chiportfolio chiya china matsamba okuuraya vatsvene dzoda kundomakandira mumvura kwai ndichazviiti. Jesu noti uya nawo tikusuke mufanani. Tinaye mukoma Paulo tichiinda pakundogezaka. Ndafunga kuti tiri toga madzimai anenge asipo. Tichimba tena ichibva soprano inenge ichibva kuna Sisira Habika the harlot. Indapa pana Matioka wakatofekitiwa ini mugenealogy ya Jesu ndimbuya vaJesu but dzokera sure. Ndikuti kwamuri chete ndiko kuno upenyu usingaperi. Zuva ramucharidza tsuru nehwamanda wakafa muna Kristu achitanga kumuka. Toda kuonekwa kana isu tarara kana tiri wapenyu. Tisangane nemumakore pamwe chete nehama dzedu. Tizogara kudenga narini narini nekusingaperi. Tanamata muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Ngatiimbe pamwe tese kudza zita ra tenzi mbiri ya mambo ya Mwari. Kudza zita ra tenzi mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi. Jesu zita remasimba. Kudza zita ra tenzi rine simba kuponesa. Kudza zita ra tenzi mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi mwese kudzanyi zita ra tenzi. Kudza zita ra tenzi. Ngatibvume zvinyangadzo. Kudza zita ra tenzi
tachenurwa ngero paro kudza zita ratenzi mwese kudzanyi zita ratenzi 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 kudza zita ratenzi.